nguva yekunamata, moyo unovava, touya kuna Jesu ponesi wedu, nekutenda touya kuchishangu chedu, ora pawa makaneta shakanaka kuwayo mukuna mata tinokomborerwa, ora pawa makaneta shakanaka kuwayo nguva yekunamata, tenzi oswedera anetsitsi kunzwa vana vachichema, zvese tinozviisa pamakumbo ake, ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa, ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo nguva yekunamata, apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira, nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso, ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa, ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo panguva yemunamato tinomusimbira, zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye, hamuna dambudzo, ora pawa akaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa, ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo mukunamata tinokomborerwa, ora pawa kaneta zvakanaka kuwayo. Toda kukwasai mose muzita raJesu. Tinotenda Mwari nemukana waatipa wokuti tidzidze zvimwe zveukuru hwake. Mangwanani ano toda kuti tidzidze kubva mubhuku raLuke chapter 23 verse number 39. Luke chapter 23 verse number 39. Bhaibheri rinoita nhoroondo yaJesu ari pano panyika. Rinobudisa nyaya Jesu achirarama kakuriro kake kusvikira musi waakanofa. One of the most
interesting issues and most emotional issues on the time that Christ lived on earth, mazuva ekunofa kwaJesu. Mukadzidza Bhaibheri pana Luke chapter 22, roti Jesu akatorwa achinamata ari kuGetsemani, achinamata kuGetsemani, akanga atengeswa nemumwe muchinda akanga ari mudzidzi wake ainzi Judas. Judas achiuya nemasoja echiroma. Bhaibheri roti masoja echiroma akaudzwa naJudas kuti munhu andichatsvoda ndiye Jesu. Mumwe munyori achinyora pfungwa anoti, the reason why Judas had to kiss Christ is because Jesu akanga ari very meek zvakadaro zvekuti dai Judas dai vakangosvika vakatora munhu pavanhu vakanga vakamira muGetsemani, they could have carried and took a wrong person. Saka Bhaibheri roti because of Christ's humility, Judas akanokisa Jesu, ndobva Jesu atorwa. Jesu atorwa abva naye kuSanhedrin, vabva naye kuGetsemani, vakaenda naye kuSanhedrin, vabva naye kuSanhedrin, ndobva vaenda naye kumba kwaPilate. Pilate akanga akarara manheru acho, ndobva aramba kutonga Jesu, ndobva amudzosera kudunhu raakakurira kwaiva nemuchinda ainzi Herod. Bhaibheri roti Herod ndobva aramba kutonga Jesu, akakumbira Jesu kuti aite sign. Akakumbira Jesu kuti Jesu aigone kuita sign, nekuti Herod akanga anzwa zvakawanda pamusoro paJesu. Mukadzidza nhoroondo yaHerod, anotendwa kuti ndiye akanga akambouraya John the Baptist. Saka zvinonzi mazuva akatenga kuita Jesu mamiracles, zvaitendwa kuti John the Baptist ndiye amuka achiita mabasa makuru. Saka Herod na John the Baptist vakanga vambori neukama, nekuti John the Baptist akanga ambotsura Herod karorero kake asati afa. Saka Jesu paakauya, Herod so long to see Jesus. So Herod aida kuona Jesu panguva ndobva akumbira Jesu kuti aite sign. But Jesu ndobva aramba akanyarara. Bhaibheri rinoti Jesu ndobva atorwa, ndobva adzoserwa kumba kwaPilate. Pilate ariko ndobva azama kubudisa Barnabas. Barnabas was a thief, was a criminal, kanga ari munhu akaipa, ndobva atorwa naHerod setsika yavo naPilate. Setsika yavo paPassover vaiita release one criminal, ndobva amira akati ndosunungurani, Jesu kana kuti Barnabas. Bhaibheri roti vanhu vose vakashedzera vakati toda kuti Jesu afe, Barnabas hatidi kuti ararame. Pilate akashedzera zvakare akati ndoda kuti ndiani ararame, Jesu kana kuti Barnabas. Vanhu vose vakashedzera vakati Barnabas toda kuti ararame, Jesu ndoda kuti ndafa. Vanhu vakanga vachishedzera kuti Jesu ngaafe. Vamwe vacho ndo vakambofinudzwa mapofu naJesu achifamba panyika. Vamwe vacho vaiva kumuchato wepakana, Jesu paakawanza waini pamuchato. Vamwe vacho vakanga varipo Lazarus achimuka pana John chapter 11. Asi muPilate's judgment hall vose vakati Jesu ngaafe. Herod, vanhu vese vakati Jesu ngaafe. Pilate akashamisika kuti oita sei. Bhaibheri roti akatora dish nemvura akageza maoko, iri sign yokuti akanga abuda munyaya yacho. Ndobva atora mvura akageza maoko as a sign yokuti akanga abuda munyaya yacho. Ndobva vatorwa vakaenda navo kuGolgotha, kwavaifanira kunoroverwa pamuchinjikwa. Then panoverengwa book, ponyogwa nyaya pana Luke chapter 23 verse number 39. Mumwe wevatadzi wakanga akaturikwa pamuchinjikwa akati, hauzi Kristu here uzviponese nesuwo? Mumwe akapindura akamurayira achiti, hausviki kunyange naMwari kani, zvauri pakutongwa kumwe naye? Kana ari Kristu akaitirwa zvaakafanira napo, nokuti isu tinopiwa zvatakafanira mabasa edu, asi uyu haana kuita chinhu chisakafanira. Ipapo Jesu murangarire kana mosvika muushe hwenyu. Iye akati kwaari, zvirokwazvo nhasi uchava neni muparadhiso. Zvino yakanga iri nguva yechitanhatu, rima rakavapo panyika yose panguva yechipfungwamwe. Bhaibheri rinorekodha kuti pamuchinjikwa pane zvakanga zvichiitika pamuchinjikwa. Jesu ari pamuchinjikwa. Mumwe akanga ari pamuchinjikwa akataura naJesu akati, hauzi Kristu here? Kana uri Kristu, zviponese. Kana wapedza kuzviponesa, ponesawo nesuwo.
saka mbavha pamuchinjikwa inoti Jesu, kana muri Jesu, ndinoda kuti muzvipruvhe kuti muri Jesu nekundiponesa. Bhaibheri roti Jesu ndokubva aramba akanyarara. Mumwe wacho ndokubva atsura mbavha yekutanga akati, ko iwewe hautyi kunyange naKristu here? Pakuti tiri pakutongwa pamwe chete naye. Kana ari Kristu uyu, tinopiwa o tinoitirwa zvakafanira isu. But this man ari pakati has done nothing amiss. Ndokubva ati kuna Jesu, kana mapinda muushe hwenyu, mundirangarirewo. Jesu akamutarisa akati, zviro kwazvo ndichava newe muparadhiso. Mbavha yekutanga ichibvunza ichituka Kristu kuti hausi Kristu here. Yaida kuti Jesu apruve kuva Jesu nekuita zvaaida. Chimwe muimbi achinyora anoti, for Christ in the valleys is still the same Christ in the mountains. Jesu ndi Jesu taita, Jesu ndi Jesu asina kuita. Jesu ndi Jesu kuchifiwa, Jesu ndi Jesu vanhu vaine utano. Christ will remain Christ in the times of need. Jesu ndi Jesu tinazvo. Jesu ndi Jesu hwake hauchinjwi with our circumstances on earth dzinowira the humanity. Bible roti akaramba akanyarara akati akaramba akanyarara. Mumwe ndokubva atsura mbavha yekutanga akati, hautyi Kristu here nekuti tiri pakutongwa pamwe chete naye. Uyu muchinda uyu anoitirwa zvakafanira, anoitirwa zvisakafanira, asi isusu tinofanira kufa pamuchinjikwa nekuti takafanira kufa. Iye ndokubva ati, kana Jesu mapinda muushe hwenyu, ndirangarire. Jesu akamupindura akati, zviro kwazvo ndinoti kwauri, ndichava newe muparadhiso. Why Jesu ari kupindura mbavha yekutanga? Yechipiri. Why Jesu achipindura mbavha yechipiri? Jesu asingapindure mbavha yekutanga. Jesu aibudisa pfungwa yokuti izvo minamato mizhinji inoita, minamato mizhinji yakawandira kutiraramisa, Jesu anogona kupindura, Jesu anogona kusatipindura, but minamato mizhinji inoita kuti tiponeseke. Christ is left without an option, asi kutipindura. Kana ndikuudza vanhu vaMwari, patinonamata taparara nemhaka yechivi. When we pray taparara nechivi tichitsvaga kuponeswa. When we pray kuna Kristu tichitsvaga simba. When we pray kuna Kristu tichitsvaga kuti torarama sei zvekuti tirame munyika ine chivi tisingatadzi. Christ is left without an option, asi kutipindura. Asi minamato mizhinji yokuroorwa kwedu, minamato yokuti vana vedu vadzidze kuzvikoro zvakanaka, minamato yokuti tizovakawo dzimba kwakanaka, minamato yokuita mari nemotikari dzinodhura, Jesu unogona kutipindura, zvakare Jesu unogona kusatipindura. Bhaibheri rinoti varipo Jesu ndokubva apindura mbavha yechipiri akarega kupindura mbavha yekutanga. Mbavha yechipiri ikati, zviro kwazvo Jesu ndinokumbirawo chimwe chinhu 1, ndichokuti Jesu mundirangarire kana muchinge mapinda muushe hwenyu. Why mbavha yekutanga ichimenshena nyaya yekuti Jesu mundirangarire kana mapinda muushe hwenyu? Mbavha yekutanga ichiti Jesu mugondibuditsawo pamuchinjikwa. Zvinobudisa pachena kuti dzose vose vari vaviri vaiziva Jesu. Vose vari vaviri vaiziva Jesu. Asi wekutanga aiziva Jesu anoponesa, Jesu wemamiracles. Nemhaka yekuti aita akarangarira upenyu hwake. Aimborangarira Jesu achichinja mvura kuita waini pakana. Jesu aita akatarisa Jesu, airangarira Jesu achimusa Lazarus. Aita akarangarira Jesu, airangarira Jesu achimusa vakafa nokuponesa varwere, nokupa saiti kune vaisaona. Saka aiziva kuti Jesu uyu anogona kuzviita. Asi munhu wechipiri, mbavha yechipiri pamuchinjikwa, yaiziva kuti amidst Christ being able to do miracles, he is far greater and he is almost able kutiponesa kana achinge apedza kuita mamiracles. Murisa pachena kuti muupenyu hwatinorarama tinoziva Jesu zvakasiyana. Kune vanoziva Jesu yemamiracles, koita vanoziva Jesu anogona kutiponesa. Mubvunzo wangu atinawo masikati ano unoti unoziva which side of Christ do you know? Which side of Christ do you know? Vazhinji vari pano vanoziva Jesu anoita mamiracles, Jesu wemabasa, Jesu unoita zvakawanda, Jesu unotiraramisa panyika, Jesu unogona kutikomborera, Jesu unotipa varume navakadzi vakanaka, Jesu unotipa zvizhinji zvakanaka. Asi Jesu ari kuti kana achinge apedza kuita mamiracles panyika, when Christ is done on miracles, he is able also to save us. Saka ndasiva mbavha yechipiri ichiti
Jesu chatinokumbira kuti mundirangarire kana muchinge mapinda muushe hwenyu. Iye akapindura akati, zviro kwazvo ndichava newe muparadhiso. Why Jesu akapindura kuti zviro kwazvo ndichava newe muparadhiso? Ende why mbabvu yekutanga Jesu achiipindura? Mbabvu yekutanga yakahwisisa kuti Jesu haazi mutadzi asi iye ndiye mutadzi. Regai ndikuudzei masikati ano, the first way to repent, and the first way to go in order for us to be saved is to identify that Christ has done nothing wrong, but we are sinners. We benefit more from Christ than what Christ do when he's benefiting from us. Saka Bible robusa pachena kuti akamukumbira kuti ndinoda kuva newe muparadhiso. Jesu akamupindura akati, nemhaka yekuti wadaro, zviro kwazvo iwewe ndichava newe muparadhiso. Mbabvu yekutanga mbabvu yechipiri ikafa ine assurance yatisina. Mbabvu yechipiri ikafa ine assurance yatisina. Assurance yokuti kana Jesu achiuya kechipiri na iyo ichagona kuponeswa. Asi aita upenyu hwakawanda isina upenyu hwechikristu hwayakararama. Saka ndikurangaridzai chichamwari. Mbabvu yekutanga mbavhai haina kumbobvira yakachengeta sabata. Mbavhai haina kumbobvira yakabvisa zvegumi nezvipo. In fact, you don't know, mbavhai haina kumbobvira yakadzosera yakadyawo mapetis musi wesabata. Haina kumboita one member one soul. Mbavhai haina kumboita experience yemasabata, but yakagona kuidentify, ikagona kureasona naKristu pamuchinjikwa, ikatofa yaponeseka. Yet it's not the number of years that we spend with Christ that make us to be saved, but it is our relationship that we build with him. Kandi kudzeva vanhu vaMwari, kune vakanditarisa vari pano vaine makore akawanda vachipinda chechi, but it will be in vain tikapedzesera tisingaponeswi. Why? Because God is concerned kapedzero kedu kaupenyu zvanikatangiro. Mukati meshoko raMwari mune vanhu vakawanda vakatanga zvakanaka naKristu asi havana kugona kupedza zvakanaka naye. Asi Hebrews achinyora anoti tinofanira kuita nyaya idzi takatarisa kuna Jesu, looking upon Christ, the author and finisher of our faith. Mbabvu yekutanga mbavhai kapiwa assurance yekuti zviro kwazvo ndichava newe muparadhiso. Verily, verily, I will be with you in paradise. Bhaibheri rati Jesu achipedza kuita nyaya iyi, dima rakauya panyika. Jesu akademonstrata pfungwa yokuti he was also able to save humanity even from the 11th hour. Jesu akademonstrata pfungwa kuti Jesu aigona kuponesa munhu kunyange pa 11th hour. And vakawanda pavanodzidza pfungwa iyi vanoita sekunge Jesu ndiye ega akaponeswa vanotara pfungwa vachita sekunge Jesu ndi akaponesa muchinda uyu pa 11th hour, as if munhu akanga ari iye ega. But regai ndikurangaridzei nditi izvo, there were two criminals on the cross that at the same time with Jesus, asi vakakumbira zvakasiyana. Mumwe akakumbira kuponeswa, mumwe akakumbira kurarama. Jesu akaresponda akakumbira kuponeswa. Regai ndikuudzei, ndikuchallenjei panguva ino. Dai taingapiwa mukana wekupedzisana naJesu, zvii zvataingakumbira kwaari? Taikumbira kuponeswa here kana kuti taikumbira kurarama? Asi regai ndikuudzei, Jesu apedyo nekuuya vakakomborerwa vachakumbira kuponeswa naKristu. Vanoti zviro kwazvo pfuma nepasi ndezvinhando ndinochemera imi. That when Christ is about to come, blessed are those that vachakumbira Jesu kuti musati madzoka, musati mauya kechipiri, chandotsvakaini kuponeswa nemi kuti ndigone kuponeseka. Ende Bhaibheri robusa pfungwa pachena. Jesu akamupa assurance akati zviro kwazvo ndichava newe muparadhiso. Masikati ano regai ndinamate vanoti Mwari kudenga, ishoko razvokwadi takaita mukana nemi yakawanda yekuti isusu at some point in time when we needed you the most takakumbira zvinhu zvisina nhando. When we needed you the most takakumbira zvishoma zvanga zvisina basa. As how we long to be saved. Mwari masikati ano tigonewo kutiponesa. May our first priority in life ikoti God, can you save us? Vakadaro ngavatsinzinye meso avo patakunamata. Ngatinamatei. Kuna tenzi wokudenga tinokutendai masikati ano nemhaka yekuti muri Mwari
isu tiri vanhu basa remaoko enyu. Madzidza nesu mukabudisa pachena kuti nyaya iyi pamuchinjikwa makaita discussion nemumwe, mumwe akarashwa, mumwe akaponeswa. Tibatsirewo Mwari masikati ano that kana muchinge mauya muupenyu hwedu tisanzwisise, tinzwisise kuti it's not by accident or by default, but munotsvakawo kutiponesa. Kana matsvaka kutiponesa, ivawo nesu tigogona kuponeseka tikuita vanhu vari nani. Uyu munamato wedu tiri kunamata kuti Mwari kekupedzesera zvinogona kudaro takambokumbira zvinhu zvisina maturo kare, but help us to identify that isu Mwari tinotsvaka kuponeswa kupfuura zvinhu zvose. Uyu munamato wedu ivawo nesu navatana kugova vadiki, ivawo nesu kuzvikoro, ivawo nesu kwatinoswera nekwatinogara. Our theme goal yemoyo yedu igoti kana Mwari modzoka kechipiri kuya kuzotiponesa, God can you save us. Uyu munamato wedu tamata zvose nezita raJesu, amen. Kufungane kunaka kwenyika, iyo ndichasvika pawira. Netsitsi ndichamira namuponesi, ndichawa nenyerezi here. Ndichawa nenyerezi here chiremba, mumanenu zuwa rawira. Nomuka ndaponesa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Musimba natenzi ndoda kunamata, ndiwe semuani wemweya. Nyerezi yakupenya ingawe yangu, pamusi unachisa kwacho. Ndichawa nenyerezi here chiremba, mumanenu zuwa rawira. Nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichafara usu wa Jesu, nomuparo kudzo narini. Zichandifata mushawe ndarama, kutindikawana nyerezi chiremba. Ndichawa nenyerezi here chiremba, mumanenu zuwa rawira. Nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa nenyerezi here. Ndichafara kuona usu wa Jesu, nomuparo kudzona nini. Zichandifata mushawe ndarama, kutindikawana nyerezi chiremba. Ndichawa nenyerezi here chiremba, mumanenu zuwa rawira. Nomuka ndaponeswa towe kumusha, ndichawa